Okay, Rogarano Amari, Cotomazioni, Tenel Rombos, Singapore, Vivi, Nema program, Eda Senap Famba, Sakanaka, a commander to my technician. Right up challenge, Nesun is always if he's working. Nema, get it, Tanguatawi, I will carry Takamidi, I put it in Gataka, say, really. I see soon as I chose, I will me say, Tenorombo, we don't always want to be behind the time. Corona, Nayo, and it's not fun to be careful about it. Tivari Miromozedu, Tigese Maugedu, the distance sitting, Tisha appreciate number 50, it's a big number. Takawa kuti kumbosambiki vakutende kwa vanhu vangani 150 ku south va 100 I mean 50 yeah kuno kuti 50 saka tinochengetedza izvozvo nyai ye corona yakaoma tinofanira kuramba taka dero tichisimba Takabere tichishingirira kutanga zvinhu nenguva yakakwana. Haikona yakaita seyatatanga nhasi. Pane mahichisi, pane zvinongozovhiringawo zvativhiringavo. Kosi ikoko, kana dei tiri kutapira iri kupi, taindototonyora ripoti. Tatumira Jerusarema. But now we are giving you the report from Jerusalem to everybody. Tanonosiwa nema. Technician, technical faults. My technical faults. I see this, I report as my faults. Takambo promise one of my Vanosandaku ZBC, my hoods. The Bachati number of Chiti Fungira on Guti Sosera, Makomana Mane, my technical know how. You know, Betsira and I Papo. We never could see that, Mamaka Zoker of Skoro, Mangavari Pano, and Waka Fambok in Jotzi Zavo, Chaka Titus Stranded. Nasi Sont Vangeri and Nagandina Yoko Va Friday, Shokor and Nagandina Randina Rona Nas, did a shokor reading how important it is to listen to the Word of God. That the Word of God is a fuel
is a petrol, diesel, a paraffin to our faith. Jesus is not going to fight the American and Manasina faith. In the faith, Yachokuti Rabbi Chifuta, it needs the word of God. Chanakutando Kacho Jordan, no da shock. Banga tendo kaseva sinakua. Banga waseva sinawa tora, to really shock. Dori no tendo sa shock. Baktanga shockorakanga. How important it is from Zion Kuwa Shok Ramari message Yamar gospel Yamar, which is not a gossip of the people. It is very, very, very important to know the word, and it is only through discipline. That we can do a good job for God. God in the order, ne law, the law, the order, the discipline. She knows that discipline. She knows that order. Kana monari muzion, kunyanyanya, uri elder, kana kuti kodi, kana kuti minister. Kanam Vangeli Mutikun Shumeri, Kanamon Oma Woko, and our chairman can only basa. Unofanaku Ziva, Unofanaku Fambo Chifugiz Rakuti, where one expect Bandir, what do they expect? Kanavandu Wona, what do they expect? Eh, Bangwano Goti, Bangwano Nakibane, how beautiful they look. So every time they meet people, they think people are busy admiring them. Be you a man or a woman. Sometimes you are wrong, sometimes you are right. But you know, what is expected of you by people who didn't send you? The people who meet you. What is expected of you by the one who sent you? What results or ruzi kwauri? People expect you to do that in unity. Would not come to Pentecost until the people were at one place in one accord. Chero zumezi, chemo zatino chema kuno. Zino toto, wapana pane baibiri kuti. Kana waviri mwi, monodechu nimi, cha monodechu chemi. Muka wirirane mwi, chukumbirai, cha monoda. Kanari mari, apana chuni chinomu nakiza chinomu faza se unity. So like people come together and work together in unity, in harmony, in love, but in obedience. Kana tine vana vadoko mashawani tine lak tabirene mashawani iri lak my youth age is kana. My youth age komana, you are very lucky. Nika ine youth, iri lucky. Apana isina youth, wanongo sakwa, kanamurubu nika wanongo sakwa day in, day out. But you are lucky, you must make use of them. Make use of the youth. Chere pane pasion, kutitiwe shokoro wedenga, rinodaku rakwa, rinodaku terekwa, rinodaku wonekwa, kurirava. Roda kuri waparino vaku broadcast, live broadcast. Tinosu ya kata tupagore Jerusalem kuzawa shokuru wedenga. Tizori chaka, tichi dakbaira, tichi waku dakbaira, unakundo wa shoko. David unotumoy wangu unodakbaira, kudakbaira se nonto, inenda kuru kugwisi kumfura. Jiso voted, the blessed are the people who hunger and thirsty for righteousness, using a gun, one who passes a shock. For shock,
chisioni chako kuti chichipenyu chikristo chako kuti chichipenyu uno kuchiwana kutakwera uno wane heart is your heart still beating heart beat ichi uchizioni chiri uno chiwaire kuti chichiku kufema chipenyu because uno weshara kuti chi tatu chinosvika riniko ndinowa chishani chinosvika riniko. Kana munari pa fast mangwanu kasira na 4 mangwanu na 6 chaiya kanaka ina shikarini ko 6 yoyo dakwaira kuwe jara kana mugwera achiwe jara opora kana mugwera asinga chawe jara kana appetite pasisina zvaipa umana mwega ati check chizioni chako ne chikristo chako. Hauna chao chawa, kana unacho chao nova. Toda kutora pamsorope live broadcast. Kana titi live broadcast, tunuliva zitatu, zishanu, sondu. Zitatu, zishanu, sondu. Mazivaka kosha pasion. These are weekly occasions. Tunitika every week. Kuti unzi kuchine zioni patapiro pako, panafana kuti pachinge pachitu wa chitatu chishano neson. Ii utapiro imeni, jayi nonzi na chiso ndino pika ni ndino yangu ndino yisa pako, yayi nonzi Petrus. Uno tibeje pondo, what is expected of Petrus? What is expected of Petrus is that chitapiro haife. Tapiro hili target by the devil. The devil was targeting Zitatu, but he said, ta. Uno targeta Zishana, but he said, ta, kana chondo. The devil targets him, Zion, kuti asa wa shoko. Saka kano jino kuona kuti Zion, ichi menyo, Zitatu, zichipo ire. Zishana, zilipo ire. Chondo, zilipo ire. Mazvana, they are all blessed, ne broadcast. As that Jambetica of 1913 Kushkan, Naskutisyon, Tipinde Tose every Wednesday, Kupinda Zioni Tose every Wednesday, Kupinde Chitatu Tose. Ne Jerusalem, Nomura Domar, Ne Shoko Benu, Rakan Natsua, Renova Jerusalem, Rakanzina Isaiah, Murerocha Papasyon. Shokorwe denga Jerusalem. Hero re Jerusalem. Rino ya chitatu ne live broadcast. Ro ya chishan ne live broadcast. Ro ya sondo ne live broadcast. Jisina kumpo itika ze kuva 1913. And the devil is so offended, so angry. So kuti unofana kudzima kuti pasaita zvitatu zvinoita broadcast uchatora wake wazuva wake yaprosuduroraiti kana maita izvozvo ngati wazuva wake indotora vangu iwe mwari chitora vako yaprosunotora vake unoti vangu havaendi kubroadcast ingoendisa vako because many, what happens in many places in izvo mashoko anobva Pakasia nasia. Haikona Nova Jerusalem. Haikona Kanats wa a Jehovah. Haikona Takarava Rava 30. Proverb 30. Pa 5. Haikona Ari Amari. Haikona Akanatsiwa. Hare. 030 verse 5. Shokorimwe ne rimwe. Ramwari rakanatswa. Rangova Ramari Nengeri Ramari Ishoko Rakanatsiwa. Dora Tambo Nora Zepana Isaiah 2:3. Rishokorino Vajerusalem Rakanatsiwa. Richinda Quatiri teaches or Ritaura Tose. Never America. As he said, Jambetica Pazin. Can a Satanaka Sumba Makumbo Programika Budidira E. Satan akasumba. Something is going to happen. It has never happened. We don't know of where it ever happened. Kuti mazion.
Pasirose. Tipinde chitatu, tose. Tigopinde chishano, tose. Tigopinde sondo, tose. Tigopinde tirikuma different places are still tose. In one accord. Suno zaka kosha sisinga bofi. Omo tinoti lero shokorawu ye shoko harishiki pasina order. Tinuona order pa Matthew 8 pa 9. Matthew 8 pa 9. Tinukonda kikwani shoko rino talk pa no mkuru wevan 100. Mkuru wezana. Mkuru wezana pa 9. Unoti ini ondirimun ini amemen. Anta authority. I'm a man under authority. Hatizio mumumunu usana ari under authority. You know to be nejona. Matthew 8, verse 9. No put in the new or the remove moraiba. Kuraiba is to do your good duty or performances under authority. Handisi kungozviitira chabe chabe kana mabiro, but under authority. Yeah. And unozoti, I also have good fighters. Pastor, I am a man under authority. Authority rarely comes from the bottom, but comes from the top. Dinotodziwa. Asi, adinga kuudzi, ana kutudza, zvaano udzi wano uri pamusoro pake, asi wakatudza, zvaano udza vari pasi pake. We all know, kuti zvaano udza vari pasi pake, kana ari under authority. Unobvaudza zvabva ku authority. If he is a man under authority, and if he tells somebody under his authority, he will tell what he got from his authority above. Mind you, never we pass pang, honey. Dinavar we pass pang. Panausina var we pass pack. Muzion unozimur we. Mukristo unozi murwi. Muzion wose murwi. The Vayatin Sakati teaches all righteous people. They are the steps of all righteous people are ordered by God. Marwi, Mano Famba Vasinango Fam Zirikel, Zine order. Vakomana vedu ma youth ndo panengo betserai papa. Tatabiri imwe ne imwe munuripo uri under authority. Ungava parichin uri under authority. Ungava Jerusalema uri under authority. Ungava Nemia uri under authority. And you got people under your authority. Dineva gwi, but vose pachizioni pachikristo vagwi kei kubwa kwa kanaka. Tinokubane shitema, tinokubane usimbe, tinokubane kunyima, tinokubane kuzese ni miromo isina kudzingisiwa. Tinoone namu kwera taka bata miromo yedu kuti isa taura zakanaka. The people who cry and they pray for freedom of speech. But Bible is not one money, but singa sungi promo, one rumo yakas, yaka belka, is in a control key, one danger. While the world wants freedom of speech, Jesus will watch out to not under authority. Honey, dinoti kuno mumwe enda, uno enda. Kuno mumwe uya, uno uya. Kuno mumwe ita ichichi, uno ita. The authority. Dosa dine ita, izo zano ita kuno uri pasipake. Dosa iti wanori.
pamsoro pake. Uno zivuya no uri pamsoro pake. Ukawana une chuti usina unokuti vuya. Usina unokuti inda. Usina unokuti ita. You are a man not under any authority. I was under any authority. Uringombi mashang. You not kuno inda kuno wia kuno ita shifamba chakanaka. Saka kana chiti nini dream am a man under authority. It means I obey. And the people under me obey. But what we see pursued in this Vamwan Mane authority over the people under them, they don't have authority over the people above them. Vakana kupinda time isinga taugwe never pamsoro pavo. Vakana kusatombo inda kofut. Kusatombo inda kubroadcast ikoko. Kana kusambo paridza neze broadcast iyo. Kana kusambo encourage anyone about this broadcast. Kana kutambo zvitora as it is a duty to make sure kuti vanhu vanodiwa kuti vaende kubroadcast. Kutoti umwe naumwe mazvake mazvake. Wawana time, wawana zvake nguva yake ngadi nakwe. But izvozvi nhasi vose vanopinde zioni. Vari under authority. Vatova in their 50s. Vaka cheketedza madistance avo. Vaka sunga miromo yavo. Vakeza maoko avo. Vari kuteerera shoko ravo. Vachataura vachidzidzisa iroro. What this man is saying is those who are under me obey my orders. And the orders they obey. They obey my orders, knowing that I also got those orders from somebody above me. Kanaro opata biru unenga chiti, my orders are abva kwa minister. Minister chiti, my orders are dino kupaya, abva kuna code. Code chiti, abva kuna chief code person. Chief code person chiti, orders is zabva ku region. Region wo ichiti zvabva Jerusalem. Jerusalem arichiti rabva kuvakuru vakuru. Haikona vana chikumba vana nemia buri. Iye wakati ndinogara paJerusalem. Iye kumusoro soro. Do you know my instructions? Well, and we have to carry them. Carry them down. And they must be carried up. Matthew 21. But 25. There are many people who know it about Sapano Passion. But that authority, that word, the word you speak is the authority. That is authority. Where did you get that authority from? So I'm saying, I look at your broadcast, you know that Paris has no copy. So I'm saying, I look at you, and I was a war, and they were, you know that was about that, and they were cheating. In those and why don't you like to listen together with them so that because they said courage. Momus Jiso Achiparidza with authority. Panamatio 21 by 25. Wakafunzu Mufuns, Hade. Matthew 21, verse 25. Rubabatizo rwa Johani rwakabvepiko? No. Vakataka kumubvunza kuti nai iwe zvinhu zvaunoita yava anza yake. Pa 23. Vakati munoita zvinhu izvi nesimba ripiko? Authority isimba. Nai iwe patabire simba rako rinobvepi? Keori Pasel Simbara Corino Pepe. Keori Mupa Greta Simbara Corino Pepe.
If you pretend like apana kwari nobva ndo mabhara acho iwao ndiko utsotsi wacho iko saka Jesu unozofunziwa naiwe kusimbara kuri nobvepi kiwe ndo pakazonzi na Jesu waraiti kana muchida kuziva kunobva simba rangu indobo kuvunza iwo kana mandi davisa ndiko kudavisa simba ra Johani mubhabhatidzi rakabvepi ko. Wanga shitora ma orders rava and pa 25. Ramba chinda nene kusika pa 25. Pa 24. Jesu akapindira akati kwavari. Neni ndichakubvunzaiwo shoko rimwe. Kana mukandiudza iro, neni ndichakudzaiwo kuti simba randinaro randinoita naro zvinhu rinobvepiko. Iwo singadikinda ku broadcast iwo sina basa ne broadcast iwe. Shuwa vanhu vanoda kuziva simba rako nombori wana kupi. Shokoracho rino vipi. Sige ndoda kukufunza, ufunza Jesu, uwa funza wa imu. Pa 25. Koru babatizo rwa Johani rwaka vipiku. Kudenga kana kuvanhu here. Muna zvisiva here kuti pane zvinobva kumusoro. Pane zvimwe zvinobva kuvanhu. Pane zvinobva kumusoro. Munoziva here kuti Zioni iri kutinhika kose kose imwe inotinhika nezvinobva Jerusarema imwe inongotinhika nezvinobva mumasaiti imomo kana musingadi kuva zvinobva kubroadcast surely you mean munoda kutora zvinobva kumasaiti saiti kuvanhu ikoko kuma ESA kuma gossipi kuma social media. Muna zvifambisa sei, hane. Vakataurana vakati, kana tikati kudenga, uchati kwatiri, makagore gereko kumutenda. Hane. Asi kana tikati kuvanhu, tinotya vanhu vazhinji, nokuti vose vanoti Johani muprofita. Vaiziva kwakawana Johani vhangeri yake. Johani was such kind of a person who didn't operate pa greater rake. Rich operator zvisinga pi Jerusalem panyika yake yanga isinga operate zvinongobva muvanhu wayanga chi operator nezvinobva Jerusalem vanhu vari kuti kudi vari makuhwa ari kuti kudi magroup zvima inbox dziri kuti kudi kana kuti strictly zvinobva Jerusalem vakati fototo. That is why tichisimbirisa in broadcasting. Inotiratidza kuti tiri vamwe, tiri chinhu chimwe, tine purpose imwe, tiri vana vababa vamwe, vari kudenga. Message yedu ndeimwe, chero uri kuLondon, chero uri kupi, message yedu ndeimwe. Tiriva nava munhu mumwe tinofanira kuratidza kuterera authority. Iyoyo pa 21 pa 30 nagre inati Jesu uno vaudza imwe story. Is it 30 or 29? Paiva nomumwe munhu waiva nevana vake vaviri. Wakaenda kuno mumwe akati ida kumunda akati okwe baba chaenda akazoenda kuno mumwe wepira akati ida kumunda ahokutanga wakatadidi akaenda kuno mumwe akati ndinoenda asi azoenda wakanga ati ndinoenda hata kuzoenda wakanga ati ndikinda wakasara akazvila moyo he regretted. Akazvitendeuka pamoyo. Akati ndatadzirei ndarambirei ndinofanira kuita kuda kwababa vangu. Saka Jesu unozoti pa 31 ndoupi wakaita kuda kwababa vake. Ndeipiko tabiri inooperata nokuda kweJerusarema. Ndeipiko
temple is in the operator. Says you know Jerusalem. Davana Nikova notaura vanevangeli inovakova. Davana Nikova nevangeli inova Jerusalem. Why Jesus anotaura says. Those are papata papaya. Those are sikapata sikakeshima. Vangeli yamono parza inombo vepiko. Vakati kudi. Uyu wakazeta kuda kwa baba vake. Uyu wakaina kumunda. Vakati wakutanga. Rava. Ndo piko kuna iwa vaviri. Wakaita kuda kwa baba vake. Wokutanga Jesu akati kwa vari. Zviro kwazo ndinoti kwa muri. Vateresine zvifeve vanokutangira kupinda mudenga. Wokutanga ndiye wamunoti wakaita kuda kwa baba vake. Saka regai ndikuudzei zvifeve nembavha vachakutangira kupinda shoko kumusoro. If you don't abide by what comes from Jerusalem, if you are not under authority, if you don't take your people kundo washokuru denga pa broadcast. Inda. Pa verse 32. Nokuti Johani wakauya kwa muri nenzira yekururama. Mukasa mutenda. Those who walk and do God's work in pride. Vanozvikudza. Ndo vasingamiriri zvinobva Jerusarema. Vanozvikudza vanoti broadcast yei. Ivhesi tinoziziva. Bhaibheri tinoriziva. Tinogona kuritaura. That's when I was talking to youth people of Zion. This is the time. Vashawana ose we can make sure nyangwe vari muHarare. Kuti Harare yose iwone broadcast. Iterere tite chunu chimwe. Zioni ii indiya kemba mufozi ave mume nebo karimwebo. Senda ive ime opao ino vashokuru wendinga rilo vapa one place pa Jerusalem. Richishika kose kose. This is the idea. And we talk and preach that. Wose wane pride. And yet those regret. Those zvifeve zvakati mai we takaresa. Mbavha dzakati takaresa. They humbled themselves. It is they let's go and do it. And they did just as they were told to and that saka vatangira kupinda kumusoro. Tanga kutoinda. Kuzosara moti tumbi tumbi. Muchati tumbi inguva ipi. Zvifeve zvapinda. Mbavha dzapinda. Mudenga. Pa 40 panoti kuti. Pa verse 40. Zvino kana mwene womunhu. Iyo mira wakadaro. Pane unoudza futi story mbiri. Jesus. Zose ze authority. Kuti muzive kuti munombotoripiko orders zenyu. Munombopinda Zioni sinomutopi. Saka unotanga kuvaudza pa 20, pa 21, pa 33. Varimi si vakaipa. Vabati vakashata vakaipa. Makoordinator akaipa. Maminista akaipa. Mavangeri akaipa akava pastori kuti umwe munhu wakaisa munda wake akaisa varimi imomo achiti varimi vakanaka womuzambiringa kati rimai muzambiringa vakarima vapedza akazotumira munhu umwe vamwe vanhu kuti ndinoda kutoti kwai chini pai zvinhu zvamakarima I want the report yezvamakaita vakamuponda kuri kuramba neripot akatumira zvevamwe ndokuponda zve akazoti regai nditume mwana wangu chaiye vachamutla
wakamufunduka. Indi munu wakati ya kakutumwa pazio ni munu mzima, headmaster. Kwa kaenda mbuka, nikuwa kaenda sikata, atitumwa munu na minister. Hana kuzoka futi minister ne report. Hata wakati ise umeshewe, unonzi coordinator. Hana futi coordinator kuzoka futi ne. Ne report. Whether they kana vakanga vachirima zvakanaka Bible pastori munase kuira carefully hati wishes kuti vakanga vachirima mizambiringa zvakanaka here vaibudisa production here kana kuti they were poor farmers but the fact was going to be kept hidden ndochi dia procedure by not reporting watuma kudotora report wakavuraiwa kunati coordinator chindavo apanda report yakadzoka what had got is someone's chief code we sender waitakwaenda zveyeye wapode waze apanda report yakauya akazoti chero region nayo yatotitus aina kuvisa ah bono uyu ndi Jesu unotaura story unoti ah pa 40 pano tukudi Matthew 21 verse 40 zvino kana mwene womunda womuzambiringa achizouya uchaiteiko navarimi ivava vanoti takakuvatamirira ripoti kubva kune muchiponda muchioreya you don't want to report kutoda kuzokuti vanhu vanga vari pa broadcast nhasi vakati zi ko headmaster tudze zi Minister chitu zao zi. Wole tiko koda ko. Ndondo tupa namba yo zi. Pakenda mpa. Ndoko kenda shuru. Wole tiko chief code chitu zi. Wole tiko mwenewe basa manji. Kana akaso shika. My authorities are get abused. Good authorities put in evil hands. With good intention, you are appointed to be a minister, appointed to be an evangelist, appointed to be a coordinator in good spirit. We expect you to do what Jerusalem said you are going to do. Ndoku sisa machia meni, zi, no machia mena. Ndoku sisa oma treasure, pakaita mpa, ndoku ngendo shu. Ndoku sisa ma teacher. It was a memorine. Apana, wakampo vedele kaka, manya ne report back. Abaka wanda. Aba, nama herit. Zi, nama herit, hono yarara. Saka mufuzi, chiso not. Koka na mwene we, mne engira kazi, we mne ita se. Chichi, chaso iti. Hande. Pabe 41. Wakati kwari. Uchapara za kwazo wano awa wakaipa. Mwana zilaire, Jofa waka mamba zionu, petu kutapara ze wano. Kutapone ze wano. Wabati, tine opportunity yokuropa fazi wanamari. For doing, tapua answer, yokutiti na mboso ngana na umu wakomana, wababruwe. Wawe ya nezunu, very good boys, wawe ya nekombi yao kuzona matatu, kutola shoko moku mbabla wae. Musucha ushafugwa ungano, ticha, zokwa, ticha kutumota numa kombi, because wani marikungu haya mabazi, wachimu yu numa kombi. Itiri shunguku wako, dakwa ira. Kudaku wa shokuru wedega. But because I told the work chairman, I'm not going to get the same as get to my degree. I sat in a bus. My ring at his room, my bus. He got off really at Matthew 20, verse 6. He got the Vakang van my degree of Vakamida. Vakamida could catch a Zoka Mamuru. But was no power to my bus, Vakapu was that Rokutu Varung. Munhu unongopa umwe munhu asa iye asingazvipi uno murungu murungu pano papa murungu wangu ndoyo unondipe basa munhu unotsvake basa
unotsvaga murungu. Tsvaga murungu ungati pabasa. Murungu chii? Asi manyasa radanonakidza. Anoziva chinhu chinei murungu. Imi vanhu vemuno muZimbabwe makaona a white man mukati murungu. MaZambia anoziva munhu unei murungu. Murungu ndimwari. Mwari ndiye murungu. Ndiye unotipa basa. Ndiye wakatipa nyika. Ndiye unotipa land. Saka vakati vati vai muno makamira hatina wa atasha wa murungu. Ne degree taku, ne degree rako. Kuya nari kuti ndinotsvaka umwe munhu unoshandisa zviri mumusoro mangu. I taku, I cannot use what is a degree inside my head. I need someone. Ukuona vamwe vacho vabva ku university vacho kundopuwa vacho kuita nomunhu asina kana kupeta grade 7. Une masitoro ake nomapasa. Nditiro mapoko. Ho yes ndakushandisavo zvataka dzidza. Ndichiudziwa nhoyo zvoka. Ndichi employ vanhu ndichi. Saka vakadavidziwa muBhaibheri zvikanzi. Makamirire zvikaitino zvikai ai Bible inde kumunda. Hazvina kumbodzi kumba. Kumunda. Chaiko kumunda rava imborava tu. Matthew 20 verse 6 akabuda nenguva inenge yegumi neimwe akawana vamwe vamire akati kwavari makamirire iko pano zuva rose musingabati imakabva ku university ande verse 7 vakati kwaari nokuti hapano munhu watipa basa hakuna mabasa varungu havako. No wonder why some of you muchichema kuti varungu vadzoke. Vanokoi vadzoke vakambodzingwa da. Vakambodzingwa. Vakambona munhu anodzinga munhu nemari. Munhu ane brain. Munhu angaita brain otoe murungu. Murungu does not mean white. It means big brain. Saka ma lawi vachiti mwari ne brain. Iwona zvikai kudima ndiyo pane anza ndonakidze papo. Akati kwavari endai nemiwo mumunda wemazambiringa. Mumunda. Ati shakwadi ungadai mogo shakwadi mombuno shakwadi kuti handina chokita shakwadi vanhu vetofa nokushaiwa basa. Iyo minda yakadai ndatiudza zvikomana zvebrowai indai kuminda. Ndikati kana ukandorima kufumvudza degree murungu wako akazouya akati takuchiuya unyore muhofisi mangu. Unoti wabva kumunda ndikudi wakubata uchibate kumunda here unokuramba here achiti chibage chinochidii chakaota pfumvudza chereye musikana wakunga kuramba kuti wakarimire idzo dzine dzakakwana ndamutorima ndamutorima. Saka Jesu unoti pane vanhu vanopuwa mabasa pano pasioni. Please, mweya waMwari dei ukapinda matiri tose. Umwe neumwe akaita basa sezvarinodiwa nomwene waro. Baba vedu vari kudenga. Vanoda maripoti. Vakati atumwa iyeye mwana wake vakazvara vakamuponda. Akati ndoya ndomene vakati zvokubatikana mwene wazvakauya unovauraya vose. Muchenjere kuurayiwa mose. Pamabasa munoita pachina muchokuropafadzwa mose. Tikadzi uyadi kutume ndoti dzawira mukwata opportunity to show my obedience and the willingness. Even if you are obedient, pane muno muzioni makazara vanhu vari very, very obedient. Not only obedient, very, very willing. But hapana wamuti ita kote. And hapana wamuti ita minister.
Asi vano ziwa and vano wakuti vacheta saracheta nekanyapu. But iwe, the ishu minamatiyava inu kuti, be mwari, akampo njipa ukoti, njimbo muratiza. Willingness with which I will do every duty. The obedience with which I will perform every instructions. There are two decent things. Willingness and obedience with which I can please my God. There is someone sitting there. He's not willing. Doesn't seem like he wants it. It is not obedient. And is not willing. But he's sitting there. He doesn't even look for broadcast at Chirikupi. Chitaticha Chirikupi Chinupinzwa ne Jerusalem. Makangwa mavivira kupinzi chitatu moga. Tawana wa ime method. Tichi pinza uzitatu. Tose Jerusalem apa. Iwe apa. Iwe wakaona wa from 8 o'clock. Kusika 10. Jerusalem ufacha na 10. Kusika 11, 12, uafu. Jerusalem rabuda haro. Roinda. Osara jena wo. Madira ako. But. Why don't you want to bring them to Tabirone, Jerusalem? Another name for broadcast in Ovanakunzi, Tabirone, Jerusalem. Hande iku Tabero, Chitatu, hande iku Chitatu, ne Jerusalem. Nasa, hande iku Chishanu, ne Jerusalem. Hande iku Sondo, ne Jerusalem. Asa tiku stopi isha mune itekoku. Jerusalem marango shika ikoko se goritoto. Goritoto haribatu hariz. Hati kukuti we stopi we laa. Mune keta shamuno de mkada kungo sumu katikita wa. Apana. Mkada kufara. Apana. You still have your powers and authorities there. What is wrong kuti katite chitatune Jerusalem? Hande kuchitatu ne hande kuchishano ne Jerusalem. Hande kuchishondo ne Jerusalem. Na 10 o'clock. Youth, why don't you make sure kutipawa no 100 pata brei. Iwe tora 30 tito garapa. Vawone 10 o'clock. Mono siwa rovezo. Ino jaiza. Roveza. Matarovezo wakugara mumba. Tichita neva na vedu mumu. Ngari wakaresha ili kutubotipa mwezi. Mika ni chitaka puwa mingani fo. Zokuta tabiro mumba neva na. Ya pera. Chibuda ishita wapa 50. Oramba zori mumba. Ototi chaka roveza. Kudaka da chaira kuitira mba mangina. Azo kuitabira chata. We want to know how many people have come out kumafifite. But the report cannot come back. Tinokona makumbo kupinda. Hatisi kuona okuzoka kunoku. Because msoro wa shoko pana 21, matiwa pa 33, msoro wa shoko ono tukuni. Msoro wa shoko ono mufana ni zowari miwakaipa. Wari miwakaipa. Isu tose kwa tili kutili varimi. But it depends. Urimurimi kwae kana murimi wakaipa. Kunora dani information isi kana urimurimi wakanaka. These information. Tuna kuziva, how many people came to the broadcast? How many people watched and listened? How many people were not there? What is the plan for the people who were not there? What's your plan? How do you plan to serve them?
Niwene plani komiti yako. Hazimbo soro netza kutito funza. Kwa nchila kufunza wa profita. Ndani nyakisisa. Kana wapasi na mprofita. Indakuna ereda. Ereda and mprofita, they are same things. Except pavaviri mukuru wacho ndi ereda. Ndiye uno fana kutikana uchichaka mprofita. Tanga kuchaka ereda. Ndiye chaku za mprofita cha yakona chibwamu. Mpeku. Because you don't see the elder. Ndio chakura za mprofita watinu shanda nai. Unu shanda panopazo. Nwashika pa 43. Wapapa 40. 41 B. Huh? Pa 41 ba. Hani, come on. Let's go. Wakati kwaari, uchapara za kwa suwana, wakaipa. Akaisa wamwe varimi mumunda wa Muzambiringa. Wachazo mumba zipere konengu wa zago. Chipto na zinu bizo mufu zibenzi. Tarisa izia nino da zibereko. Tarisa isa nukwa ina johan ratu subu zwa pamuzi. Kutimutu mwana mwasinga beriki zibereko. Utue, uteme. David mene rimari singa tizibiri kuri teme. Tarisa hizo zizi tinofana kutimotipe zibiri kuri. Kana tikaona kuti apana chibiri kuri. Apana kana chono dan report kuti kana vana vakapora kana vana kubara kana chi. What reason do you have to stay there? Kana kuti titirege wakaita sa hizo. Apa vana za kuti wacha mvisiwa. Warime wakaipa. Vakochakwa vakavarimi vakanaka. Chero zaiva mbafazia, chero zaiva zifebezia, zakatende ukazia. Usata akiuzi kuti uchiti kwa wakati mosa yakati yakati. Mosa huri diyo usininti. Yo ukuzi ilipana 1 Samuel 15 pa 23. Rava inatukuni 1 Samuel 15, 16. Inatukuni. 1 Samuel 15:23. Nokuti kumukira Jehovah kwakafanana nechivi chokuguka. 22. Ko Jehovah ungafanira zvipiriso zvinopiswa nezvibairo sezvaanofanira kuteerera inzwi raJehovah here? Kuteerera, it's very important, Andy. Tarira kuteerera kunokunda zvibairo. Nokunzwa kunokunda mafuta makondobwe. Nokuti kumukira Jehovha kwakafanana nechivi chokuvuka. Uye kusindimara kwakafanana nokunamata zvifananidzo. Kusindimara. Ndiye munhu unoti apedza kuita chitatu haana kwaano reporta. Ndiye musindimari. Ndicho chivi chokuvuka. Ndiho unanga. Ndiho hakata. Kusa reporter. Kusa inda kundowa. Kuterera. Kundowa. Kuno pinda chipo. Shibairo chakakura se. Kutande tito terera chitatu ne Jerusalema. Hande kuchishanu ne Jerusalema. Iwe obote hauna wauno uza unechivi chokusindi mara uku wakango garati so kile buki edia iwe kwa tatiri kuna matio inda pa verse 43. Jesu wakati kwa wari hamuna kutongora waere pa makwaro pa noti ii bwira kara kwa na wawaki ndiro rakazo wa musoro wekona izozozo wakaitu kwa nashe zvinoshamisa pameso edu. Naizvozvo ndinoti kwamuri muchatorerwa. Ibwe rakarashiwa nevavaki vachiri rasha iri rinorowa. Uyu unorowa, uyu unopa, uyu unohura, hatimudi pano tichamunungira iyi. Ndopachangobva kundoti chizvifeve zvichapinda ibwe musingapindi. Iye zvamunofunga kuti izvo chisina kusindima racho. Chichipinda hacho zioni. Chimuroi ichi.
Iwewe nokusindimara kwako nokusaba kwako nokusarongwa nokusaura kwako asi wakasindimara. Hauvunduki kuti 10 yasvika hapana chinoko hautakwairi hauvunduki hautini unobate passion. Unaite passion. Shika kudi. Pa 43. Na izvozvo ndinoti kwamuri muchatorerwa imi ushe hwaMwari ukapiwa vanhu vanobereka zvibereko. Kwa plani ataka nguva taudziwa Jerusalema raudziwa naMwari kuti inda munobvisa vanhu vakasindimara avo. Bvisa vanhu vakasindimara itore vanotya avo vakavhunduka avo vakasara vakazvila moyo avo. Vakati ndaiteko zvatadarika regai ndiita zvandakatuma nomu. Hongo ndiri chifeve, hongo ndiri muroi, hongo ndiri mbavha, regai ndichete. Ndiite basi, ndichivhunduka. It's better than that little angel, yamunoona se angel. Iyo yakasindimara. Zvinonzi naMwari. Muno bate iko panopiriwa mam pano pano chivi chokuvuka panovukiwa. Muno bate iko pano vanhu vanopira zvokuvuka zvisina unovhunza zvisinga reportiwi zvisinga zvisina muri pamusoro zvisinga cheuki. Muno zvidiko zvakadero vanhu vakadero muno vadiko nai vakapo. Zerejiso ruka 10 pa 17. Vana makumi manomwe unovatuma. But vanodzoka. Vanoenda asi vanodzoka. In other words, why did they come back? They brought the report. Why did the 70 come back? At Avafab, the 70 disciples were not walking with Jesus. Havanga vasinga fambika kugara naye. They were called kuti imwinde munoita nekere. I said they came back. Pa 17, hande. Ruka 10, verse 17. Vana makumi manomwe vakadzoka nomufaro. Ipapapa. Vakadzoka. Kana vasinga dzoki, dzosa. Aidha, dzoka. Oro, dzosa report. Ini handichadzoki. Ndo dzosa report. Hakana kuti ndoto dzoka ndomene. Ne report. Iwo, ndipakaenda bva. Ndipakaenda shiro. Ndipakaenda elder. Ndipakaenda koti. Ndipakaenda minister. Ndokuna hedi pasa. But when Jerusalem is looking for information and the information does not come here, we expect it from headmaster. We expect it in Cherekoyana minister. But he would not, headmaster would not, minister would not. We expect it from court would not. Even the chief court would not. Even the region people would not. 43, Ravapa 43. Naizvozvo ndinoti kwamuri muchatorerwa imi ushe hwaMwari ukapiwa vanhu vanobereka zvibereko. Because bringing the report back ndopanouya zvibereko nezvibato nemakonyeti nezvose nezvatinoona vachiuya nezvibereko. Iwe kwako kwakangoti kwakadze nokusindimara. Nandi kuna ruka pa 17 panonda kidzi. Ruka 10 verse 17. Vana makumi manomwe vakadzoka nomufaro. Isi vangashaiwa mufaro sekwevo vaterera. Shoko riri pakudzoka kana kudzosa. It's not strictly kudzoka. There is an option. The other option is kudzosa. Information in Odiwa Jerusalem, if you don't want to come here with it. Handy? Vachiti, Ishe
kunyange nemweya yakaipa inozviisa pasi pedu muzita renyu. Mweke pai normali haizvisi pasi. Normali mweke pai dikinda pasi. Pomwe. Ukaona headmaster usinga ndi pasi pa minister mweke pa haudikinda pasi. Gore richaita mweke peyo imuno wanga singa pi report opa. Uzo kuti mweke pa yanaka kana mweke pa wazvisa pasi kwavati. Home mtini. Home mtini. If kanapane maziona kudarepa papa, mkana sa kutelela va shinji shinji vanu vanu wano matimoni. They end up over chidini. Vachi profit. Na ya wa demon, many people wano nachuwira pasine demon. Home time ile. Amen. Mwaya wa tende uka. Amen. Tende uka in spirit. It was it a profita. Saka unoti vakatsoka nomufaro handei akati kwavari ndakavona Satan achiwa kudenga semeni saba kuti madimoni anga achiterera is because Satan wangawa. Amen. Kusaterera kunobva kuna diabolos. It was easy job for you but boys because the devil I saw him he fell like thunder. But in the morning, as you know, the apples will prove to Satan, one million Kesimba, can I mean a Kesimba? My reports are chawi. Because in my demon, Kuzisa Pasi Upata Birokona Munoti Quaka Akanyara sa region Wakoni Papeka Sutra Kati Quaka Agitated. Demon ringi richiko chakatika. Nema basi rariti zoka amira ka umfundisi. Mira I was what did you take as no demon. Amen. Ukona rozisa pasivo. Zanaka. Zanaka wedu atakazisa putukisi. Zanaka ane. Verse 19. Tarirai, ndakakupai simba rokutsika pamusoro penyoka nezvinyavada. Nyoka zvinji hadzisi vanhu vasati vatendeuka bodo. Zvinyavada nenyoka vanhu vanopita zion. Vanoita basa rokungonyofura nokungonyoka ndisa vanongotsvaka. Vanoita sekiti inondotsvaka nyoka yakafa kuichizvuva choisa mba. Ndotsvaka svina kutoilet. Tinoda kuzviziva kuno kune vamwe vatanga tichiona panapa. Kune vamwe vakatochera makoba 30 families. Headmaster Murwisi. Ku Greater Marondera East. Coordinator Zaviro. Jairo. 30 families vakateta pumbudza dzavo. This is a good news man to know. Any little thing you can wabata zvinzvake akapedza vamwe kazvitogwika. Amen. Unokasira kuya those good news kungomirira kuti kwaida batangana ndozvinoda kuuya neJerusalem. Kuzvakanaka zvinouya nani. Munozviginovire. Vanhu vazhinji vaida kuita zvinhu zvakanaka vakaona zvibetseri. Iyo zvaanenge achikanda zvinhu zvake, iyo shasha yacho yakatotarisa divi. Iye Jesu akati teki nepanoisigwa, maziso ake akadarisa kuti tsvoda. Iwo hauchatarisi, iwo haumboti gudhu. But Jesu can say gudhu, chemberi yo gudhu number one. Mukadzi uyu ngaparidziwe kose, iwe chava. Muri busy kuburaya vanhu vanoda kuitira Mwari zvinhu zvavo.
Uchabvisa izvo zvo pa 43 dzokorora. Matiyo 21 verse 43. Naizvozvo ndinoti kwamuri muchatorerwa imi ushe hwamwari ukapiwa vanhu vanobereka zvibereko. Vanobapatidza vanhu vachiita ndezvibakwa nemakonyeti nejorodhani ndovatoda izvi vanokwira kwagara usingandini vanhu kupodcast uchida kuita handei kwaruka handei paverse 20. Verse 20. Asi musafara bedzi nechinhu ichi kuti mweya inozviisa pasi penyu asi mufare kana mazita enyu akanyorwa kudenga. Mazita enyu imwe musangonyora vamwe imwe musinganyogwi zvichenjerirei imwe mugozvichenjerera makwaya makaitirwa vatari imi mambozvichenjerera imwe muone kuti mazita enyu akanyogwa here. You did a very good thing. Good yacho yokudzoka kajisu wakanakiba navo vana vandei. Asi mufare kuti mazita enyu akanyorwa kudenga. Ande. Nenguva iyo wakafara nomweya mucheni. Waka also fara vanhu vakadzoka neripot. Also fara. Huh? Ande. Akati kudi. Akati ndinokuvongai baba. Ishe wakudenga napasi. Kuti makavanzira vakachenjera navakangwara zvinhu izvi. Mukazvizarurira vacheche. Vacheche, the 70 were youth. 70 boys, they were not elders, those 70. They were youth. Vacheche. Unenda kuchidzoka. Kuchidzosa, that's why I'm appealing to youth. The young, about 70, they were young, why about the ginger? Saka waza kasira kuzoyetu, kakusa zotana kuchinjwa, ne social media. They were the youth. Youthful. Makavanzira madhara. Mukavurira vachecha va young men, 70 youth. Vakazarurirwa vakaona kuti tinofanira kudzoka. Tinofanira kudzosa. Information. Hande. Womwo baba, nokuti ndizvo zvakakufadzai. Zvinhu zvose ndakazvipiwa nababa vangu. Iwo zvako wakapona. Iwo unoti ripoti munoidi. Ndinoida ripoti kaini. Ndinoida kunofunga ndinoita zvinhu zvomusoro wangu. Ndinoita zvinhu zvandakapuwa nababa vangu kunoini. Bring those things here. Not doing zvomusoro wangu panapa. Handei. Hakuna unoziva kuti mwanakomana ndiani asi baba. I don't care, Jesus Lord, I don't care what you call me. You can call me your son, you can say, I don't care, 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 I don't care. So he knows who I am. I don't need it to be known by someone who said, Nari, Baba, Kutati, Kuni, Handei, Baya, Kuni, Na, Jesus. Uye kuti baba ndiani? Kana kuti uzive kuti tinondozvise pi zvatino tihwisa ikuno. Kana kuti uzive kuti chatinoti baba une basa renavewe. Ndivako. Nevari vako waita kuda kwavo. The fact that hausi kuita kuda kwavo havazi vako. Amen. I claim it kuti ndevangu. Chisonote baba vari kudenga ndevangu. Asi zororia wakamboti kana mona mata kuti baba vedu. Time monotone babu right to pick up of another summit. Men was the churches. Mambuta mamas we had to do. And the time wait or sing the maros, I can never see like it as seven of Vabam. I took to read the cases. To sort individual documents. We must comply. Must comply. So this is Amunon as a general regime. Verse 23. Ipa apakatende ukira kuvadzidzi vake akati kwavari vari voka. Zviva eredes. Zvino unoda kuti imwimwi mandemuri mindika kutuma avava nava mayusa.
Awama eretaw 24. Izvi koma naizvi zvinoona zvaita vakoma nawo. Kuti takavatuma vakadini? Vakatsokaza. They reported. He? Mune ropa rakadaka yemi kuona zvinhu zvakada. Kuona change yakada. Kuita muzioni gore rino. It's good lucky. Kuti zioni iyoyo kuti top Jerusalem anopinda chitatu nenyika yose. Amen. Ropinde chishanu nenyika yose. Jerusalem ropinde sondo nipati se rose kupinde sondo one time. Tose. Okambu sona akachoka akavatesa kuti inimi munoita semunhu ndimi munoita semadzimambenyu vajudha vaiva nemitsipa mikukutu. Inda. Meso anovona zvamunovona akaropofadzwa. You are lucky people, man. You have never lived in a lucky period like this period, Pachizion. Hausatwa bona zioni yorudzi igogo. And what is worse much? Ndiyo chira. Verse 24. Nokuti tinoti kwamuri, vaprofita vazhinji namadzimambo vaida kuona zvamunoona. Izvi zvamunotambisa izvi. Opportunity. Ha, chomutindi mazvazva akamuka kuti barabara kudai so. Kana kuti vana Justus. Amen. Varume vakatambura nekereke iyi vachiona kuzvichishupa mumakwenzi. Voona yo neAmerica kuti baa, neLondon izvozvo. Vakomana vanoti vakomana vakomana hanoi mapodzi anowira. Kusine hari. Zioni inotambisiwa, man. Chizo noti musa tapisa zioni ichi. Paiva na mazimu mpakanga chida kuona ku izi zomunoona nasichi. Mashurande chida tiza wakuti zioni oso kita tapiro kwanu. Kuti ya zino toto peza hike zino toto na mototi chinda. Chita ya nchivita ya zimako za hine na hikili kuku tapeza. Toto bapa tose ni marikulanda tatina mrado wama tatina Jerusalem. Hakuna kuti tsamba yakazosvika after 3 months yakafa Jerusalem. Kana nhume yazosvika nguva yakati toi inovate hatidi pokuvata. Amen. Hatidi futi zvokula. Zvinokuponesai namo makamuchione namo kuti nhume toivadza papi yenda kumba kwane yodle itodini. Petro toivane pi. Hino hezvo mahara. Dozo moti mi, toda kukufunza ikuti, vanga varipo vanga ni mota tizi. You're lucky. Tende ukai. Chinda mdopinda zione yu zakana. Chondo yenye. Every chitatu must be taken seriously. Why seriously? Tiri kupinda ni Jerusalema. Ivo vaosha igwewe mukuru kita soloti kana riri Jerusalem vanorida Jerusalem hero inandibi naduiko ndozoya Jerusalem rabvapo ndoti chichi fusire zvamamuchiwa chiwa zvamai on heading. That's what it means. If you are not there uri kuti chipidzwa izvimanyawe nevamano veJerusalem venyiva. Saka kusindimara korudzi uku ndokwatino paridza kuti tende ukai mutende uke. Vanhu vaita manhaikiro avavo vanhu vamwe vaita 20 bags dzesemende vakomana polohwani vokwamutuka South Africa ko mahofisi aya ari kuvamwapabungo tu. Mashawani chete kumbungo tu ndo alikuwa kama offices pambungo tu. Mashawani. Ma 70 people ataiti ma 70 elders. Ma young elders. Amen. Zima young youth elders. It means ma youth ino ekta like elders. Amen. Harukutu acknowledgement of fuel. Transfer. Chokorwe denga if fuel. Amen. To the faith. Hapana chino fadza marikana kutenda. Pasina asifadzi mwari chisondo yenye ifambe zvakanaka tinamati kuti ifambe ipere zvakanaka musasara motukana tapedza musondo yedu zvakanaka neJerusalema tinamati
Amen. Ah, Mr. Chairman. Rogara namwari. Tinoda kutenda She Jesu Kristu mwanakomana waMwari wedenga waingnas na Samere Jehovah waNehemia. Mwari une simba. Mwari watitendera kunzwa shoko rowedenga richiburuka pamuprofita wake. Tichibetserwa zuva ranhasi uno kusimbisa shoko rebroadcasting. Broadcasting, live broadcasting or live streaming. Dzatinoita tiri kwedu ukoko tichiungana. Munhu waMwari kutibetsera kuti zita idzva rapa broadcasting rinonzi Tabera neJerusarema. Tabera neJerusarema rauya nokuda kwokuti takakuna mata tose, nguva imwe chete tose, rutatu pavhiki yoga yoga. Saka izvozvo ndozvaita kuti broadcasting yedu ichiva nezita iri ratinofanira kuti tiri paridze nekurisimbisa tichidudzira zvarinoreva kuti Tabera neJerusarema kutopinda Tabera nemunhu waMwari nyika yose pasi rose. Zioni tonamata rutatu pavhiki nguva imwe chete. Munhu waMwari wanga achitibetsera pano pamusoro peshoko rowedenga kukosha kwaro kuti it is the fuel of our faith. Zvairi fuel zvinoreva kuti faith yedu inoshanda kana tine shoko rowedenga. Kutenda kwedu kunoshanda, kunokura, kunosimba kana tichinzwa shoko rowedenga. Rinova shoko ratinopuwa chitatu choga choga, chishanu choga choga, sondo yoga yoga pa broadcast yava kunzi Tabera neJerusarema. Fuel zvainoita ndezvekuti inopera. Fuel inopera kana motokari, mota inomira kana fuel ikapera. Imwe fuel inogona kupera nekushanda kuri kuita mota ichifamba. Kana tunogona kubirwa mumota imomo, fuel yako inobiwa. Zvinongoita shoko rowedenga unogona kuribirwa naDiabros. Ukabirwa shoko naDiabros unosara usina shoko, kureva kuti kutenda kwako kunopera. Saka zvazvinoita ndezvekuti faith yako kuti ishande unofanira kunge uine fuel yakakwana. Fuel yakakwana iyi ndo shoko rowedenga ratiri kupuwa tichipakurirwa nomunhu waMwari pazuva rakaita sezvino. Dzimwe kambani dzinotova ne company policy pa transport and logistics management yavo yokuti every vehicle half tank of the fuel, it means empty. Vanotova nomurayiro wokuti kana fuel mutank pamota ikangosvika pa half, chitoziva kuti it means empty. Haifani kupera kudzaka below half. Saka shoko rowedenga matiri harifani kupera. Zvakatoonekwa kuti kutenda kwedu kuri kupera. Zvakuri kupera kutenda kwedu. Munhu waMwari achidzidziswa naMwari wake wakapuwa program yelive broadcast Tabera neJerusarema kuti shoko ngarisvike kuvanhu 3 times a week kuitira kuti kutenda uku kusapera. Saka dei Mwari atibetsera maplanning committees ari kudzinyika dzedu kuti tigone kuronga kubva kuregion kusvika kuTabera kuti vanhu vawane access
yekunzwa shoko rowe denga iri vanhu vawane access ku live broadcast munhu waMwari wakatuma ma radio kunzvipo dzedu kuti vanhu vawane access yeshoko rowe denga iri nokuti ndo fuel ndo petrol ndo diesel rinoshanda kuti kutenda kwedu kurambe kuripo uye kukure namabasa makuru aJehovha aonekwe nokutenda kwedu asi zvoda planning committee dzedu tina planning secretary pa region pa center pa greater pa nyika pa tabera vanhu ivavava vanofana kubetsera kuronga maitiro atingaita kuti vanhu vawane broadcast chatadziswa pana pandeche kuti kana ukaona wega iwe uri coordinator uchingoona live broadcast uri woga vamwe vese vasingaioni munzvimbo mako zvazvinoreva ndezvokuti vachakudhauta zvinhu zvaunotaura murayiro waunoisa kwavari vachaudhauta kuti iwe by whose authority are you saying that mirayiro yauri kutipai uri kuiwana kupi asi kana uchiunganidza vanhu vachinzwa shoko rowedenga richiburuka patabhera nejerusarema vese vanonzwa zviri kuitika vese vanonzwa zviri kudiwa najehovha panguva iyoyo mwari ngaatibetsere maplanning committees tishande neutungamiriri hwatinahwo kuti vanhu vawane mukana angava mabundles angava mafoni acho angava maspeaker radios zvese zvatinogona kuti tiite taona mayouth pana pachichallenge kuti mayouth gonai kumeka sure kuti vanhu vose munzvimbo dzamuri vari kuwana malive broadcast iwaya munhu wamwari wanga achitibetsera zvakare neshoko rokushanda tiri under authority kushanda tiri authority tichidziswa kutiko munhu wese anoshanda ari pasi pemumwe ukatarisa pasi pako pane varipo asi ukatarisa kumusoro kwako kune variko iwo unotora maorders kubva kumusoro uchiendeswawo kune vari pasi vari pasi ngavazvinzwisise kuti maorders auri kupa haasi ako iwe personally asi uri kutorawo from the authority above you zvichireva kuti headmaster vanhu vari patabhera vanofanira kuziva kuti zviri kutaurwa naheadmaster izvi zvabva kwamufundisi mufundisi zvaanotaura papfiga mwedzi zvabvawo kuna greater coordinator greater coordinator zvaanotaurawo paungano yegreta nemugreta rake zvabvawo kuna sender code sender code ari kutorawo kubva kuna regional code regional code ari kutora jerusarema jerusarema ndo kune authority authority yejerusarema iri kutorawo kwanzi kuvakuru vakuru rugarawo namwari kureva kuti authority yejerusarema inobva kudenga saka izvozvo zvinofanira kuti zvitibetsere kuziva kuti zvinotaurika izvi iauthority iri kubva kudenga asi yauya nechannel iyi yekuti yasvika pajerusarema ikapinda muregion ikadzaka kundosvika kutabhira kwedu mayouth tadzidziswa pano kuti ngatipindei panyaya dzepfumvudza Matthew 20 verse 6 ngatisamirira vatinoti varungu vatinoziva vechikarangava vamalawi vakazoti mulungu kureva mwari nokuti mwari ndiye une simba ndiye une zvose saka isu varungu vedu vatinoti varungu pachikarangava havasi vanoti pabasa asi let us learn to create employment for ourselves let us be entrepreneurial our mindsets should be geared to create employment than to look for employment ngatizvishandire hanzi ndai kumunda mundoita pfumvudza kuita pfumvudza zvinofamba munotorarama muchiraramisa mhudza dzatinadzo munhu wamwari wataura zvakare pamusoro pevarimi vakaipa it's my appeal to all leadership vanhu vamwari solution yakazopiwa pandeyekuti tinourawa zviri kutaurika apa ndezvokuti izvo isu mareports atinokolekta kana atinogadzira ngatisvitsei kwaakafanira headmaster ngaasubmite reports kuna mufundisi mufundisi ngaaise report kuna greater code greater code ngavaise report yegreta ravo kuna sender code sender code ngaaise report yesender yake kuna regional code regional code ngaatore consolidated regional report rake kuti risvike jerusarema I may challenge all of us now kuti cheka kuti last report yako yakaenda jerusarema kuti yakaenda kuno kumusoro kwako yakaenda rini ende cheka zvekuti data wakaendesa report yako report yacho yava pamusoro pei you would find kuti pamwe report vamwe vanongosimbisa mareports ezvakaipa anonzi nomunhu wamwari toda kuzivawo zvakanaka zvinoenda jerusarema
Kune vamwe vanogononge vachikogona kuripotera izvo zvakaipa, but ngati ripotei mafambiro ari kuita basa rovedenga kunzvimbo dzedu nokushingaira kuri kuita vatendi kukudza Mwari wavo. Kusatoisa mareports iwaya zviri kuratidza kuti inotova abuse of office. And abuse of office pachayo kana kunyika uku inotova mhosva yakakura zvisingambobviri. Inotodzingisa basa kana kutosungisa vamwe vanhu kuenda kujere. Imwe inotosvika pakuita criminal abuse of office. Kana tikagarira mareports anouya Jerusarema, tiri kusafisa vanhu vane mareports atiri kuripota iwaya, nekuti haasi kusvika kumuridzi wavo. Tadziswa pano kunzi vanhu vese ava havazivi mwanakomana kunze kwababa. Ukama huri pakati paKristu naMwari hakuna anohuziva kunze kwababa. Saka baba ndivo vanoziva mwanakomana, mwanakomana ndiye unoziva baba. Maripotsi anzi ngaauye kumunhu waMwari. Ukama hwemunhu waMwari naMwari wake hauzikani nesu, asi hunozikanwa naMwari wacho. Ndo kunodiwa maripotsi ikoko. Imimi chingogona yekuripota zvinhu zviuye kuitira kuti munhu waMwari naMwari wake vazive. Hanzi chakanaka kudzoka nekudzosa mareports, kwete kuita museo waenda neuma, hazvina kunaka izvozvo. Saka vanhu vaMwari ngatitendeuke pashoko iroro, ndozvatachidziswa pano, mweya uchitaura kukereke. Kana vanzwa, vanzwa, ngatibatisise zvinotaura mweya ukereke kuitira kuti zvinhu zvedu zvitifambire. Pane shoko rinopana pana Zakaria 11 verse 15 inozonzi zvinochitora nhombi dzomufudzi benzi. Matorero acho hatiazivi, asi ngatiavhoite zvinhu zvakaita saizvozvo. Mwari vatiitire zvakanaka. Nemusi wechitatu munhu waMwari vakataura kuti taakuestablisha line kana taakutanga line rekuti iro vanoisa mareports avo Jerusarema kana zvamunofonera kuJerusarema kana kumaauthorities atinawo. Zvikatora mazuva maviri matatu zvisina mhinduro yauya, munofanira kuzowana line ramunobata yatakati inonzi complaints desk. Ndoda kuti tinyore namba idzi pasi dzeline iroro ramuchashandisa kuti mubvunze pamusoro pemashoko amunenge makatumira Jerusarema kuti hatisati taona mhinduro mazuva matatu apfuura. Namba dzinoti 0717 223 961 0717 223 961. Iri ndiro line ramunokwanisa kungoshandisa kubvunza pamusoro, ifollow up line. Haisi yo prayer line, asi follow up line, complaints desk. Ma prayer line ariko, ma regional desk ariko, situation room iriko. Ma lines ose oti nao asi acharamba achidzoka zvematiri kuti kereke yose izive communication system yedu. Iri line ndere kungoti wakatumira shoko rako, asi shoko rako raita nguva risina kupindurwa. Ndingazivawo here kuti zvakamira sei, uye shoko rangu ndakapangana? Mwari ngatibetsere. Rangarirewa wei yedu nhasi, tine vanhu vatatu kunze uku vanoti coordinator Chimoko Cape Town, South Africa, Mai Masuku Gutu Zimbabwe, Mr. Claudius Makanga Manchester UK. Ndio vachati tangira rangare wawe yedu. Saka parizvino ndo shedza coordinator Chimoko yo Cape Town. Ndoda kutenda Mwari wemaelder matatu, Mwari waSamuel, Mwari waIgnas naNehemia. Mwari watitendera kunzwa shoko benyu zuva ranhasi. Shoko guru randanyatsokutendeuka nekubata ishoko rebroadcast. Ndatanzwa kuti shoko rebroadcast ndo inonzi tabhera nemunhu waMwari neJerusarema. Saka ndinoda kuzvitenda nokuti isu katenderwa tararama Cape Town neimba yedu yose netabhera yose yakateerera live yedu. Ndinoda kutenda nokuti tadzidziswa shoko nemunhu waMwari reripoting
kuti kana usina kuripota unonga uri munhu wako sindimbara saka tinoda kutenda naizvozvo nokuti tawana soko venyu gore rino re 2020 rechinhu chitsva amen tinotenda kuti tinoita chimoko mai masuku gutu Zimbabwe mai masuku mai masuku unmute your mic mai masuku vachigadzirira regaitida neva Claudius Makanga Manchester UK Triba Jene Zion. Noti nda mwariwa ingi nasina samiri mwariwa ni mia. Tichin vashoko rino bapa mprofita. Taz vashoko rukuti. Shokorowe denga ifiwe. Petro. Kala kuti parafini. Shokorowe denga. Rakataurwa kuna mapesari ma 107 verse 20. Ichinzi shoko rovedenga. Ndiro rinoporesa. Ndiro rinoraramisa. Saka isusu tose vadzidzisi kutanga pana headmaster, pana mufundisi, pana coordinator, kusvika ku region nama elder. Vazuya tite advertise. Yekuti navanhu kuti vaende kushoko rovedenga kureva kuti pa live broadcast ipo pa live broadcast kwai dudzirai kuti panomborevei pane chii chinowanikwa ipapo pa broadcast ndipo pana zvirevo 20 pa verse 8 panonzi mambo vakagara pachigaro vanodzinga zvakaipa nameso isu tinoda tapinda pa live broadcast tichionekwa nemuranda wamwari Watoraira zvakaipa zvanga zvipanda kuti wira. Shoko rangu rokupedzisira nderekuti takabata shoko rose remuranda wamwari kutanga pa Friday yapera vachidzidzisa varume pana 1 Timothy 3 pa verse 5. Vachiti koye murume usagoni kubatsira yake ungazogona here kubata kereke yamwari. Vakazoti chishanu chapera ichi pana zvirevo 1 pa verse 8 vakati mwanakomana wangu teerera kuraira kwa baba vako usakangamwa kwa baba vako kwa mai vako muranda wamwari kana chitara Jerusalema ndiko kune murairo ndiko kuna baba ndiko kunobva murairo isu tose takamirira chigaro chana mai kudzidzisa vana murairo wabva kuna baba Jerusalema saka zvinozongoonekwa kuti hapana chadzidzisiwa ndezvekuti kana to reporter hakuna chinenge chiriko saka parangarirai wafungei wangu ndati tifunga kuti Mr. Chairman dei tichiita sekuchikoro unozi nhasi kune inspection ya elder ya coordinator ya headmaster ya mfundisi umwe noumwe achimbo presenter zvaka reporta ikoko Jerusalema through the region yedu ma regional just saka namashoko iwawe ndisingapedzi nguva ndinongosiirawo kuna mai tiri muno musande mu live broadcast tinotenda makanga mai itairangarira wenyu ambazion Zion. Yes, ndongo yachingotenda mwari wema elder matatu mwari wainginas mwari wa samero mwari wa dr name tichingodzokorora shoko rake rirangarirewa wei kuti ndanzwei pashoko rake tidzidziso shoko ramwari ndiyo fuel to our faith iri shoko tinongoriwana roga pangirikini tabhera yejerusarema tichibata netabhera yejerusarema pachitatu pachishanu nepasande atadziso kundi madezi wayo ndo madezi anotargetwa ezvone madevil
Saka we have to be careful nazvo izvozvo. Tikadzidziswa muna Proverbs 35. Hanzi shoko rimwene rimwe rakanatswa. Kuse iro bairo Jerusarema. Ishoko rakanatswa. Saka shoko iro tikaredzera tikarita hanzi ndoroga rinoraramisa. Zviwanikwa kuna Ezekiel 20:11. Tikadzidziswa nezve report back. Report back iyoyo hatinofanira kudzorera futi kuJerusarema kwatanzwa shoko kuti shoko rapinda here muvanhu kana kuti shoko rapinda here mandiri inini semutendi kuti randinatsa pakai rinouya nezvakasiyana angava ari matestimonies angava ari Jerusarema saka ndiwo shoko rokuti ngatidzorei Jerusarema tichizivisa Jerusarema kuti Jorodhani razaruka kuno nindanatswa pakati raJesu amen. Tinotenda. Regaiti vadzoka. Mai Masuku vanenge vadzoka, vanenge vanga vane machallenges angaitika. Mai Masuku, Gutu. Mai Masuku, pindai parangarirewa wei. Saka isi mazioni tinorwara here tikuramba live broadcast yemuranda waMwari. Ngatione kwei chipinda pa live broadcast musine nguva. Hanzizvoni muzioni wese anoziva zvakada zvanoraramira. Anofanira kuzwa kutinokwaira mukati mwemoyo wake kuti aunde pachitatu, aende pachishanu, aende pashondo, anzwe live broadcast yemuranda waMwari. Hanzi tikadaro tinenge tichidya sadza rimwe chete. Da kutenda kwa yakauya wongu chirwere asatiko ira maziyo pari zvino tese tirikunzwa shoko rimwe chete nguva imwe chete zvinoreva kuti zvoni tiri zioni rimwe chete nerudo rimwe chete nenguva imwe chete tira kutenda Mwari naizvozvo hanzi zvoni iwewe uri munhu wakatumwa naMwari pano pasi kuzoitei unogona here kuripota zvoni watumwa hanzi authority yako inobva kunani kana ichibva kuna Mwari chiita zvoda Mwari saizvozvo uchiripota sezvaunofanira hanzi umwe noumwe pasi poumwe chitedzera zvoda Mwari wedu musoro kudenga neraJesu amen. Tinotenda Mai Masuku. Regai ndikuisei ku acknowledgements desk kuna Vamushonga. Over to you, Vamushonga. Tamba zai Jerusalem 13 September 2020. Tine ma acknowledgements matatu. Sezvatati chingova muranda waMwari achitaura kuti such reports idzo dzidze zvinoitwa zvakanaka navanhu dzinofanira kuramba dzichiuya. Acknowledgement yede kutanga ndee tabera inonzi chisino casino ya headmaster Murwisi ku Greater Marondera East. Vatotanga nyaya dzepfumvudza inonzi ZCC adopting the pfumvudza concept. Vane 30 families so far dzachera makomba epfumvudza. Toda kuzvitenda izvozvo. Vatotanga kuita into practice shoko riri kurehwa nemuprofita mazuva ano. Acknowledgement yedu yechipiri ndeye Arnold Mutuku wekuPolokwane B. Akatenga 20 bags dzesimendi kubetsera project yekuvaka kwema office pambungo 2 South Africa. Maofisa anza ari kuvakwa nemasowani South Africa. Toda kuzvitenda izvozvo. Acknowledgement yedu number 3 ndefuel
and Transport, Regional Planning Secretary, Vama Nando, Region 6, Vaka provide a lorry yavo, nefuel kutakura 112 bags, cement. Dzabaku cheche senda kuya Jerusalema. Toda kuzitenda izuzo. Ndo acknowledgments atati na onasi. Maripoti akadai aramba achuya wadzidzisi rambaya mchitumira maripoti wawo. Zunu zakanaka zunetwa nevanhu zvinopa mweya muvanhu vatinotunga mirira. Tinotenda. Over to you, Chairman. Thank you, Mr. Mshonga. Toda kutiti manye kuma programs edu esondo. Tichiende ramberi. Munonga omwaronga achitiendi tinongo namata tapedza kunamata vanoenda kuma programs avo saka nguva yose tisu tinenge tine vanhu kati mainzane nema programs edu esondo tite zvose zvinotendegwa namwari wedu tosangana zvino musi wechitatu nenguva dza 3 o'clock tatenda.